hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Kune money changers 65 vakasungwa nenyaya anzi yekutekesa mari pablack market. Izvi zvakakonzereswa takada kuongorora nenyaya yemazigi yakati kubuda yakabuda yakapegwa inzi mari iyi payakalaunchwa iri pa 13.56 but nekuda kweblack market nekuda kwezvimwe pablack market mari iyoyo yakutotrada iri pa 20 yatobva ku 13.56 kwayakabudira iri. So izvi zvinova zvinhu zvinogona kunge zvakonzeresa hasha dzehurumende yenyu kuti vateedzere kuti hakuna zvakadaro hamungatange kutengesa mari muri pareti yakadaro. Sekutaura kwavanga vakaita vakati hatina tsitsi nemoney changers, tichadeploya mapurisa kuti vafambe vachisunga money changers ari kutengesa mari. Ende zvinhu izvi zviri kunetsa ndechekudai so mari iyi madonhero eri kuita value. Even finance minister Mutuli Ncube akatombobvunzwawo kunzi ko haufa zvakamira sei apa, ndobva adedzera kuti panyaya yekudonha mari kuitika apa akanyora I can't even understand where is this coming from. The fiscus remains very tight and I wonder what really is driving such premiums. Ndo mashoko akabva kuna Professor Mutuli Ncube. So ukaona munhu finance minister wavanoclaima kuti akadzidza, wavanoclaima kuti akanzi finance minister of the year, akatopiwa award muAfrica, ubva ati haasi kukwanisa kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika pamari yemunomu. Zvinenge zvakutongoreva kuti next option yake kutongodeploya kuti mapurisa ngavaende vanobata vanhu because panenge pakatomuipirawo ndengo chitonzi uri pabasa uri kugona ndiwe the best, but the best anozongobudikira asina plan. Muri Zimbabwe zvinomira zvakanaka. Ndonyaya ndakakubatira nhasi zvekare pachannel yenyu yeCoolian TV. Kana uchangotanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ucomment, like, ushare, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.